Assistència de Xavi, més cap a dreta per Messi, Messi. Encara Messi. Oh, ukitenda machart emasimbo sangu wakati mira hansi mdara achauye iwe neni tine basa asante sana goreri no mujadzita. Kwakwe headmaster, makasimba here. Ndinofara makadikwa mai. Torezve nchigaro icho. Maita basa headmaster. Kona head, why madzinga mwana wangu? Inga you know it one very well. Kuti government yakati apasina mwana anodzingira school fees. So ndatuti ndiuye in person ka ndinzwise kuti chichaitika kuti mwana adzoswe kumba. But Naya Mai, what's the reason for the non-payment of fees pamwana wenyu? Headmaster, as you know, time yatirika with the situation yenyika, you know, after all those parties and all, takambotika mwana anoya kuchikoro. Since government yakati mwana anotambirwa, I just decided kakuti I do some other plans and buy some stuff, the chikafu and all. Then later on, ndozounzawo mari yefees. Because you know the budget nowadays is flexible. So Mimi, you were just supposed to understand ka. But obviously mari yenyu iri kuya. Amunokanganisa zvenyamai. But for your child kuti adzoke in these premises, asina kubhadhara that amount, I don't think it's possible. Na headmaster. Why Maba Mataura and take it like as if it's a big issue? And I'm not even seeing the reason why Maba made it serious. Alright, immediate master. Nyatsondiudzai one good reason why mwana asiri kukwanisa kudzoka kuzodzidza nevamwe because of that fees payment. I'm afraid it's necessary, Amai. Though new curriculum yacho yakaintroduced, each and every student are going to should have his or her own carbon dioxide module, photosynthesis copy, and a rat concession. Kunyanya rat concession ndio nyazodiwa manje. Saka we should use those school fees payments yamunobhadhara mimi kuti titenge zvinhu izvozvizvi. But if you can afford, it's fine. Nogona kuenda munotenga zvenyu nemari yenyu. Urabvira favor. You head. Headmaster. Fees iri kutaya zvemangwana. Ndenge ndichitoseka zvangu ini. Do you think kuti pane panengaunze mwana kuchikoro ndirega kutsvaga mari yake yefees? Ndachida kutonzwa zvangu kuti munotaura kuti ndikakudzai kuti handina mari.